kunzvimbo yechidamu kunzvimbo nezoo collection yaanonzi Anton naArnold Shavai vanga vari kudiwa nedare renyu maringe nenhau iripo pakati pavo naJana Pertinence. Saka ndasvika ikoko ndakasvika nguva dzati fambei ndokubva ndaperekedzwa pamba pacho ndakanga ndabvunzawo mukomana aibva kumashops. Ndakasvikira vana mai vacho ndokubva ndanoka pagedhi vandivhurira. Ndakasvika ndikaona mai vakabereka murume waPertinence nehanzvadzi yacho. Saka ndasvika ipapo ndakabva ndavazivisa kuti ndiri jindarama mumakonde ndabva kwaRusape ndinoda kukolektawo mhuri yenyu iri panzvimbo pano. Mbuya vakatorara mushedhi imomo vakati nyaya iripo maita henyu mabva kudari kwamama, asi panapa ndine zvinhu zviviri zvitatu zvamunganditsanangurirawo semapurisa amama. Mai ava vakangobva vega, handina kumbovadzinga isu. Ndikati aiwa mazwa akanaka amuri kutaura muchembero. Ko anonzi Arnold ndomwana sei? Zvikanzi ari kuHarare. Ndokumbirawo namba dzake ndobva ndapiwa. Ndikati ko uyu anonzi Anton. Zvikanzi andikapedza kukutsanangurira ndichakupai munhu anokuperekedzai pamapaki. Ndokubva tanga kutsanangurirwa chimiro chiripo kuti pamusha pane mombe dzinosvika 13 dzemurume waamai avo naamai avo. Anonzi zita rake anonzi George. Paashaika akasiya mombe dziri kuma 17 mudanga, asi pari zvino pave nemombe hombe dzinosvika 10 nezvimhuru zvitatu. Mombe idzi hadzisi kutogara mudanga remushawo, chiripo iyi stock card chete ndori kuchengetwa naAnton. Asi mombe idzi dziri kugara kuvanhu vavakagadza mudunhu imomo. Saka ivo vaiti ivo mukadzi haana mombe ndedzemwana wedu, ndosaka takadzironza mumativi mayo. Pane misha miviri, umwe chete uri kuMurambinda, umwe chete uri kuBhindura. Misha iri muchirungu yakatorejestwa mumakanzo, asi wekuBhindura une zita remunin'ina kuti uyu murume uyu George aishanda kuSouth Africa. Saka pakawanikwa stendi iyi, uyu anga ari padhuze ndiye akakurumidza kunorejesta vachiita kuti vabatire midziyo iyoyo. Asi marentals ari kutobhadhara kuna mai avo, ndo vari kumaneja welfare, asi zita riripo nderemunin'ina. Saka vakabva vataura mai vaya kuti zita iri toda kuti ribviswe reuyo aripo, riinde muzita rangu remwana. Mwana wacho anonzi Amini Raymond anouya arapa. Saka vakabva vazotsanangura kuti mwana uyu ari kuenda kuchikoro kumavhudzi rekati Nyazura Adventist, asi ari pamavhudzi. Asi mwana uyu ari kuita zvemashanu, isi tiri maSabata. Kana baba vedu panapa vakangofa vari muSabata. Saka mai ava vakatotiza nemwana nokuti vamujoinisa zvekumashanu. Zvinhu zvavo vakatobvisa zvese panapa hazvisisi. Ngarati zvino kana mwana achirwara imi munoita sei? Kanzi ndakusirai kuti nditaura nababa wacho. Ndobva ndataura naArnold pafoni namba dzake. Arnold, ndaikumbirawo kuti uuye kudai kwamambo Makonde. Ndakatanga ndamuzivisa kuti unoita here zvemaleptop. Ndaiziva kuti maikurumidza kuzondikata ndisina kutaura nyaya yangu. Akati andoita zvemaleptop ichokwadi. Ngati right, zvakanaka Arnold, chandava kuchikumbirawo
ndichokuti inini ndiri mujinda ramambo Makoni ndiri kukukumbirawo kudare mangwana ugone kuzonzwa nhau iri pakati pako naJana Pertinence. Ndopakati handine urombo kuuya ndaigona kuuya kudare, asi pari zvino handina chokubata. Malaptop angu handinawo haana kutengwa. Ndokandati aiwa zvakanaka. kuHarare unogara kupi? Zvika ndogara munzi Queensdale. Ndo pandinogara. Ndobva ndazofonera zvomwe wacho anonzi Anthony akati aiwa pari zvino ndakaenda kuHarare ndine program yandanambomhanyira hangu ndaasingazivi kuti kune vaenzi vanogona kundida. Ndobva ndazomufonera futi kuseni kwanhasi ndiri kuedza kumupeshedzera kuti dzimwe dzenguva angabatana nesu padare angotaura zvimwe chete izvo kuti ndiri kuri ndiri kuHarare. Saka ndakachizoenda pamba peumwe ari pakati handichaziva hangu zita racho anonzi nyama kuti kayamba chiruko mushoutano padhuze nematango tisati taenda paAnthony apa pacho ndo pandazoenda ipapo ndo pandanorara nevakomana vemusha imomo chinouta wacho. Ndikaenda kumba kwaAnthony tete vakatungamirira ndo vakanogogodza kuma1 tikataura namai vacho zvechokwadi tikafona ipapo namba yake yaitaridza kuti haamumba nokuti ndakazopa vachitaurira ndichiteerera mavoisi kuti vari kunzvimbo dziri pakure here kana munhu arumba anotonzwa kuti munhu ari pano ndokutora zvechokwadi mumwe haasi pano ari kure. Ndo mafambiro andakaita Changamire. Saka dambudziko ravainaro nderemwana ndiye ari kurwara, ndivo vari kuchema naye kuti dare ringagona here kuvanombotibatsirawo apa chiti vavavarire kuti vadaidzwe. Anosvikirwa nababa vake achiti ndiri kuda mombe dzangu dzakashandiswa nabamukuru Anthony, uyezve mombe dzangu dzavanoiswa kudzimba dzekuMaraini ngadziri mumusha dzivakirwe danga anonzi Raymond Muchimoti. Toti zvitanga akaita semunhu ari kuvhumuka kubva ndamumutsa ndikati chii chiri kuitika, bvati ndibaba ari kundiudza zvemombe, bvarara futi bvaita sekuvhumuka bvati ndibaba ari kundiudza zvemombe. Saka papera mazuva akati ndinonzwa izwi rababa kuti ndanotora mombe dzangu dzisemudanga, ndomatangira azvo. Saka ndakanoudza vemumusha umu kuti ndozvaitika kumwana nokuti akanga atonotora dzimwe mombe dzacho atoya nadzo pamba, ndichibva ndatovataurira. Saka vakatoti iwewe ndiwe uri kufurira mwana kuti aite zvese izvozvo nokuda kwokuti uri kuda kupfuma yakasiyiwa nemufi inova hama yedu. Saka nesusu hatibhilivhi chivanhu, hatibhilivhi zvese izvozvo. Mhosva ndeyako yokuronga pamwe chete nomwana kuti mutore pfuma. Murume wako akasiya pfuma, unogona kuzvivisa here zvaakasiya? Akasiya chii? Mombe? Akasiya mombe dzaive 17. Akasiya mbudzi 3. Akasiya imba iri kuBhindura. Akasiya ine 8. Akasiya house number chii? It's okay. Bhindura, then Bhindura nechii? Akasiya imwe imba futi paMurambindi. Pane cottage ne3 rooms. Akasiya musha, pamusha pandanga ndichigara ipapo nemunda une 5 hectares. Pachibva paita zvakaita madoor frame, mawindow frame nemimwe midziyo yechirume yavakanga vachitenga nemukoma wavo anova pakanorara baba. Saka zvinhu izvi vakanga vachiti tichazvikamura nepakati kuti mwe nomwe achiisa zvake. Saka mogona kuzvivisa here izvozvo zvacho? Munokwana kuzvivisa zvese? ndo madoor frame, mawindow frame didii.
right romoita nhau yavo iri very simple tinotendechanani nokuti inonetsa endai kumaster of high court mundorejesa estate yemurume wenyu handiti inozongotora percentage panotorwa percentage ndokunge muri kutengesa hamusi kutengesa zviro zvenyu zvamuri kuti zviri kuuya zvichiveka nokuti mutemo mazuva anaya unotaura kuti mukadzi ndiye anotora zvinhu zvemurume hazvitorwi nehama saka mombe dzese idzo zvese izvi zvese zviro zvenyu zvamuri kutaura izvi mungarambe muchimupeshedzerana muchienda kupi endai mundorejesa estate yenyu kuhigh court marejesa estate yenyu kuhigh court monyora zvese zviro zvese motoita muine list yamakanyora muri ndozvo zvemurume wangu right isusu inini zvinhu izvozvo zviri kurambirwa nehama dzemurume then ikoko manje vanobva kutaura ezvekuita handiti kuharare munokuziya handimokorekta mari dzemaroja mukokorekta musakani modi ingaiyo zvese inobva yatoti zvachizwa zvoiswa mumasai menyu kana kuti ani zvokuti vana venyu kanani handiti vana vachiri mamaina saka ivo ndo vanobva varejesa paestate ipapo kuti vakazofa zviro izvozvo zvinozongobwerwa kuvana venyu pamwe sakani motoenda ndo vanozobwerwa zvinhu iro rekubatsira manje ngavachitozwa chiremba utano wabatsira sei but iyo zvinhu kuti muone zviro zvenyu zvese izvo endai mundorejesa death certificate munaro handina death certificate burial order ina vamweni ndini mukadzani mama kavamine muchato aiwa muchato hatina vari kune wana vane mabirth certificate vanawo handiti saa motoseenzesa manje mabirth ewana handiti ndini ndakaita handakarora customer akandorora hanzi hapana chakasara munonyorerwa maaffidavit nwabereki wenyu wekuti akarora panowe mukama here wamunoita nani okama kuhama dzemurume nokuti vanokunyorera iaffidavit yekuti mamuri mukadzi wacho kana bamweni varikwanguramwe iwo ndo moseenzesa wonyora futi affidavit newana wenyu mabirth certificate ndo zvamunoenda nazvo kuhigh court nemaaffidavit erora racho rakabhadharwa handiti paine rora racho rakabhadharwa customary inobvumira even musina kuenda kundotora kundozotora muchato but ndo zviri kukurudzirwa izvizvi vana amai kuti torai muchato in case munofa handiti zviri kukurudzirwa musangogare mumba muchiti aiwa mazofa vana vanosharasara vachichitambo saka ndo rubatsiro rwatinokupai irworwo kuti paestate munoenda muine zviro zvandataura nditaura kuti affidavit yapa vamini handiti affidavit wabereki wenyu vachora vapenyu mai vakawitnesa nehanzvadzi dzakawitnesa zonyora maaffidavit ekuwitnesa kuroora kwacho kwamakaitwa muchitotaura papaina nhingi wakanga waripo handiti muningi nawoita affidavit yekuti ndimi makanguri mukadzi wacho nemabirth certificate ewana venyu mobva maenda nazvo kuharare pamaster of high court mondolisa estate yenyu motaura kuti zviri kunedza hama dzava kutotora zviro zvemurume wangu wana hausina ende zvese izvozvo handiti and to show cause of ownership
yemba yakubhindura mumarendhouse amuri kutambira iyayo motonyora kuti kana pasina izvozvi zvekutowanyoresa maafidhavhiti ekuti tisu tiri kubvisa chirendi muchitambira pasina marisiti nekuti vanhu hatitoriti marisiti daimine marisiti kuti hapana anozoti imba yake nekuti ndima amurikutambira chii mari saka munemakuwanyoresa futi maafidhavhiti wedzemba handiri mune manisi agreement amakapanani vanhu ndo amunongoenda nawo parirai pasi pamusina manisi motongoisa manisi kutora kuti mari ndiri manisi iyayo ndindiri kutora so zvabazoshayakine zita reuyo kuti anozoti yanga iri yangu mutaogoita yako sei ini ndindakutora manisi aya nevanhu muunganidza information yenyu yakakwana anivi mochienda muine information yenyu yakakwana kwamasofa haiko mobva malisa estate yobva yapuhwa inoiswa mumazita yenyu nemapedzi pane zverora hanzvadzi yangu aripo ndeope handiti unotinakonewe monyora chii zvakataura handiadzokorora ndwazvizvo momubatsira izvozvo momubatsira kubisa mamangwena zvese zvakakwana zozoende muchiti dzokai munoenda muine zvitupa zvenyu handiti kana paine maproof auinayo kana mafoto amaitorwa muri mudzimba ipapo nemurume wako chichi mafoto iyayo zvese musabhonyane ndo zvaunoenda nazveni riri bumbiro rakazara kuti pange paine umbowe kuti ndo wakangori mukadzi wemunhu